vamwe vanenge vachiti madzibaba Samson, vamwe vachiti sekuru Samson. Muno matiri ndiri kuona mutori nemagemenzi, maitawo magemenzi but moita tsvimbo dzinoratidza ndedzechivanhu chichi. Hamusi makuita udj here kumixa kugadzira mamix enyu, mukuzvifambisa sei? Zvazvinoita ndezvekuti munhu wese akaberekwa, handizvo? Saka ukatarisa vakuru vedu vaitosuma nhau, vapedza kusuma nhau vaitoti mutisvitsiro nhau idzi kuna Musikavanhu. Kureva kuti Mwari akabvira kudhara ko chivanhu chakabvira kudhara chiriko. Anovenga chivanhu munhu anoroya, anovenga Mwari munhu anoroya. Vanhu vese vanhu vanoroya. Chivanhu hausi uroyi asi kubatsira nyika yevanhu, ndizvo. Saka wakatozvarwa kana iwe uchiti chivanhu chako hachichashanda kana kuti hachichatonga, zvinoreva kuti chiregera kuti une rudzi, hausina mukoma, hausina munin'ina, wakungonamata Mwari chete. Saka iye Mwari ndiye andotikudza amai nababa mazuva wedze, kureva kuti anotoziva kuti kumashure kwako kune rudzi. Saka baba Samson kuti vazoshandise makwenzi, inhau yakawanda yatakasangana nayo. Yakafanana nekuti inini ndakanga ndiri kumasowe, asi chivanhu chikatanga kurwisana nechinamato. Zvichireva kuti ava verudzi vaitaura kuti iwo hautisiye, kuda kuti isusu tizoshandirwawo nani. Mwari yemusikavanhu akatisika zvekare, achiti inini ndakakupa chipo, basa rangu unofanira kuti uriite sei? Uriite. Saka isu takasvika pakukumbirirwa, ndakasvika pakugadzira chivanhu changu kusvika panhasi kuti ndaamunhu akushandisa chivanhu, anoda chivanhu ndomushandisa chivanhu. Anoda chinamato, anoshandisirwa nzira dzechinamato, asi dzese dziri nzira dzinomuponesa nenzira yaanoda. Alright, anoda chivanhu anoshandisirwa chivanhu, anoda chinamato anoshandisirwa chinamato. Zvichienderana nekuti how comfortable are you with zvauri kushandisirwa nazvo, ndizvo here? Chabwino, ndizvozvo chokwadi. Ko hapana here vanozoti inini handidi kumixa kana kuti anenge asati anyatsosangana nedambudziko? Zvazvinoita baba, ukasangana nedambudziko kana pakati perodhi unoona kukotama ukazvibatsira. Ndizvozvo. Saka kana wasangana nedambudziko chero chero, chiri padhuze newe ndo chinokubatsira. Saka ukatosvika muno hava zhinji chaiwo, vati hatigone kudoma nemazita. Nekuti chandoda kuzivisa ruzhinji rweZimbabwe ndechekuti ngatisatukei chivanhu chedu, chinotibatsira. Ngatisatukei chinamato, chinotibatsira. maKristu ndaasatuke chivanhu, chivanhu ndachisatuke chinamato.